Antobela raso avena abela koma soviva anonza velana amanto sevela apareta enanza velaya aberia kompa sovina nansatapa abela no savina anino kabarasaya apala kombre sovevena anansatapa Atoba aya Nataneri anoti kunafiri Panere chakanaka Chingapfa mukutari Nazareth Nokuta pana chakanaka chakamupfako Asi Mwari unatsika Yakusumudza pakazvidzika Mwari unatsika yakushanda nevakatarisirwa pasi andosaka wakaunza Jesu achibva muNazareti andosaka wakakodzera kuti Kristu waberekerwe muimba yezvipfuyo so that vanhu vasore vataure zvavanoda andozvinoita Mwari izvozvo anotora madzimambo kubva mujeri agovakadza pamusoro anotora varanda kuvaita madzimambo anekuti ndi mambo wamadzimambo andoamaitiro ake amasandiro ake haasi masandiro edu amabatiro ake haasi mabatiro edu nekuti akatende nekuti ni mambo wemadzimambo nekuti ndishe wemadzishi usazvitarisira pasi mudikani hapana chakanaka chinobuda pauri usazvitarisira pasi mudikana hapana zvinoitwa naMwari pauri anoshandura life yako pane chakanaka chinobva mauri iripo chakanaka iripo chakanaka sanima mufudzi come on hey. Dear you Jesus sovelana anondichengeta apana chandinoshaiwa Ndovimba naye Mwari iye mufudzi kama nabona Dear you Jesus anondichengeta Mwari apana chandingashayiwa kana aripo anomira neni Jesu Mwari anondichengeta Jesu aya that iye mufudzi come on manena bosa kapa iye you Jesu apala koma sata perata anondichengeta Mwari hakuna apana chandingashayiwa iye anomira neni unowedziyo bakanyora wakanga averenga Psalms 23 nokuti munyori webhuku yaPsalms ane pano kunyangwe ndikafamba pamupato wamvuri werufu handingatongotyi nekuti ndine chiko chinonzi kufamba pamupato wamvuri werufu pane level yesituation yekuti inenge yakuda kutora upenyu hwako pana level yesituation yekuti inenge yakuda kutora utano hwako urwere wobatwa nawo vanenge vakuti wakuda kutofa asi munyori wenziyo anoti anomira aya apana chandingashayiwa nekuti anomira neni kunyangwe hama dzandisiyayo anomira neni hakuna chandingashayiwa kana aripo nokuti anomira neni adabara sotalia sanina jatelebe andalabo saliade satapa radele andakabara taliade alia kambreta pasena maha mufudzi wakanaka ni Jesu
Kiana Mosata Mufudzi wakanaka ndi Jesu. Ndiye Jesu mfudzi wakanaka. Iye ndiye Jesu. Ndiye anondichengeta uchi. Anondifambisa pamafulo manyo. Panopira mapasi. Kwisane utsika anondichengeta. Anondirongera zvakaipa. Iye anondichengeta. Iye anoisa ruzhowa rwemoto pandiri. Anondichengeta Mwari. Anodaro Satani amira pamberi pasha. Onzi wamboona here muranda wangu Jobu. Zvikati ndingamitei makaisa ruzhowa rwenyu. I wanted to understand kuti pauripa as long as uri mwana wa Mwari pane covering iri pautano. As long as uri mwana wa Mwari anokuchengeta Jesu. Hakuna chandingashaiwa. Hapana chandingashaiwa. As long as ndina Jesu. As long as aripo. Ndinovimba naye. Ndinovimba naye. Hapana. Hapana. Kunyangwe chandingatya. Ndingwe chandingatya. Ndinovimba. Ndinovimba naye. Ndovimba na Jesu. Yakati nemumoto Jesu. Yakati nemumvura ndinopinda newe. Hapana panokusiya uri woga. Anokuenda seasipo pataripo. Anokuenda seasiri kuoneka patachitobata. Ndiye ari behind the scenes of your life. Whatsoever that you are doing, the hand of the Lord is with you. Hapana. Come on. Chandingashaiwa. Ndinovi. Kapasata pa anamo. Abanamos. Oh, Mpanesi. Come on, my brother. Oh, Mpanesi. Iwe Ndovimba. Come on. Newe. Come on. Iwe Ndovimba. Newe. Mpanesi Ndovimba newe. Nati Mpanesi Ndovimba newe. Oh, Jesu Mpanesi katabala. Iwe Ndovimba. Newe. Isha Jesu iwe Ndovimba. Newe. Varipo vanhu vakaita sesu vekuti hatina imwe option, hatina imwe plan yatinayo. It's either God or a God. It's either Jesus or a Jesus. Hatina chimwe chatinacho. Umwe muimba akavhati handina maconnection, handina hama dzine mari. Inovimba naMponesi. Kana iye akatondirekedza hapana chinochinja. Kana iye akatondisiya Mponesi hapana kwandinoenda. Kana ndikatokrosa bhodha ndovimba naye. Kugara kwandiri kutoita muSouth Africa ndovimba naye. Kutotanga kwandakaita project yehuku ndovimba naye. Mponesi ndovimba naye. Ndovimba newe. Iwe Ndovimba newe. Iwe Ndovimba Nemi Jesu. Unozanyinoti kuvimba naye. Kuvimba kuziva kuti kunyangwe zvichiita sesingaite zvichaita. Kuvimba naye ndo zvakaita Hana. Handina mwana but ndikaramba ndichaenda kushilo anonipa. Kuvimba naye ndekwakuti even ndane 100 years anonipa Isaac. Kuvimba naye ndekwakuti even ndisina chinobatika one day wangu unochinja. Ndokunoti kuvimba naye. Sometimes zvinaita sezvisipo. Aredele yada Mponesi. Oh, Mponesi. Iwe Ndovimba newe. Iwe Ndovimba newe. Ndovimba newe. Mponesi
dziripo nherera dzakanterera dzakasviwa nababa naamai, iko zvino dziri kugara dzoga. Hama dzakafuratira musi wakafa amai. Vamwe vakati chakuchengetai but hapana akazosara akachengetwa. Vamwe vakatwa kutsvakira mabasa hakuna akazovatarira. Rutariro nerutendo rwavo ruri pana Mwari, ruri pane muponesi. Unonzwa Dhavhidha akuti kana mwoyo wangu waremberwa ndinoenda kune domba rakakwirira kundidarika. Iye muponesi ndiye waunovimba naye. Vari pamai iko zvino vakabatwa breast cancer. Everything is working against him. Madoctors ari kutaura vakutofa, but kuna muponesi wekuti ukavimba naye akurasisa. Kuna Jesu weNazareti. Ndovimba naye, vimba naye Jesu, vimba naye. Ari mwanakomana ndiye akatarisirwa nemhuri yese. Vimba naye. Ndiye debut parent. Ari mwanasikana akadaro wekuti vabereki vakazadziswa pauri. Uri kuzandoenda left and all right, but kuna muponesi. Vimba naye, Vimba naye Jesu, vimba naye. Vimba naye, vimba naye, vimba naye. Oh, mponesi, vimba naye nabakadirasisa. mponesi, nabakadirasisa. iwe Ndovimba ngazinzwe andisi chinu ndiri ndega ndokusaka ndichivimba newe. Uzarowe nedepression sama wosvika kugara pamubhedha uri wega uchichema. Instead yekuchema wakazvimonera tauro uri pamubhedha, hapfuka mupunavasi umuta muponesi Ndovimba newe. He are not call unto me and I shall answer thee. I will show you great and unsearchable things. Iye akamudana anodaira hanyarara, hapana akambodana kwaari akanyarara. Ndiani kwakambotsvaga Mwari akaramba akanyarara. Oh, mponesi, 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 Ndovimba nawe, iwe Ndovimba Ndovimba nawe, iwe Ndovimba amadzandifeyila Ndovimba newe. Ikonomi yandirwadza Ndovimba newe. Ndaenda ku-UK pasina ndiri kufamba vanhu vakantarisira Ndovimba newe. Makore aenda ndisandarorwa, wanetwa 29 years wakuluza hope. Ndovimba newe. iye anosimudza Mwari, anosimudza Mwari. Jesu anosimudza, Jesu anosimudza vanhu marushu. iye anochengeta, vaudzaiminiza anochengeta. Jesu anochengeta, vanorwara anorapa. Jesu anochengeta, hakuna mumwe anochengeta asi Jesu. Anochengeta, unorapiwa mushonga pane painoexpire asi Jesu anochengeta. anochengeta, vavari kunokupa mvura dzeugeza nazo asi Jesu anochengeta, mwanasikana unokunojoiniswa manjusu wati ndozvakuchengeta pani Jesu anochengeta, Jesu anochengeta. unokanzwa Dhavhidha kuti uye anotarira Israeri haarari uye haaneti. Anochengeta, anotarira Israeri haarari uye haaneti. Anochengeta. Ndiri munhama anochengeta. Ndiri mabhota anochengeta. Ndiri mutaundi ndifamba anochengeta. Jesu anochengeta, kwauri koko anosimudza, kwauri ano
Jesu anosimudza. You know my minister? There are people who are out there who are gifted. But I just want to sumuka ori. Asama shese left, right and center. But I don't know sumuka ori. Anosimudza. Approach abantu bakuru mukemiri pata. Bangwada mfarira to. Anosimudza. Approach abantu banemazita. Bangwada we cannot collaborate with you. Bangwada bakawuthwa mari tsekuwanda anoda sumuka ose. Kana pasina mari ndo sumuka ose. Anosimudza. Bari anosimudza. Ndati anokusimudza. Anokusimudza mari. Yacha miranewe. Anobiranewe. Anosimudza. Anosimudza mari. Anosimudza. Anoporesa. Anoporesa. Yagojirwana sinanga anoporesa. Jesu anomirane. Anomirane. Ari kukuona. Ari kukuona. Jesu kabala koteliata. Ratabara koshata barataliada. Melebere diadakaya. Simudza. Maratalia sa. Simudza. Regadukuzi. Apana chisinga konekwe naye. Apana. Dati apana chisinga konekwe na Jesu. Nibanju matende nyagatatu. Apana chisinga konekwe ne. Nibanju matende nyagatatu. Apana chisinga konekwe na Jesu. Nibanju taza Jesu. Dati apana chisinga konekwe na Jesu. Apana soteliada. Apana chisinga konekwe na tenzi wedu. Iye ndiye murapi mukuru anoporesa. Uri kurwara. Iye murapi mukuru anoporesa. Can you imagine? The people said, "I go lot deeper." I forgot to assume. But one day, Mamba wanagomuka kuti akona rakasara mimba yaSauro ndipo wanire Nyasha nekuda kwaJonathani. Mwari akagona kumufa Mefibhoseti kubva kuLotipa kuenda nayo mpalasi kuJerusarema. Ndiye achakumufa kubva paurapa agokuendesa pauri kutiza. Ndiye achakubvisa kumusarabani, ndiye achakubvisa kwaMurampinda agokuunza mbuno. Mwari agogadzira upenyu hwako. Anosimudza. Murapi mukuru anoporesa. Murapi mukuru anoporesa. Iye murapi mukuru anoporesa. As you are watching, yes. Sakandati pora. May you be healed in the name of Jesus. Muzita ra Jesu. If a man obogarara musumuka iko sino. Iwe pora iwe. I know you tell her in hospital, but in God business you must GPs. Muzita ra Jesu. May that lamb of cancer may it die right now. Dati pora iwe. Bibi ngaife ngaipere kosi ngaipere bibi. Muzita amena mosataba avela komreta ropa ngari mira kuyerera ino avela iwe pora iwe. kana kapareta barumani mapere mbutsi kwa iwe kana kapareta mkatsa iwe ropa kwa iwe kana kapareta saro kwa iwe Jesu kana kaparesa pati miasa kanga sikaone kwa iwe abarasata aliata Mela barataliata avela na sata wherever you are wanted to join in prayer
I want you to join in prayer. As we are praying here, as we are rising prayer, join in prayer. Shekebedelia takaba, baratalia taba, redebelia sata. Kombe wake wanere. Ya barasale ya kaya. Anonisimuza na mafuta ake wanisotsa Mwari uyu ndazotwa naye kombe wake wanierera wanisimuza Mwari uyu Bananga ndisingatarisirwa wandisimudza Mwari. Vanhu pavakanga vasingaone chakanaka pandiri wandisimudza. Vanhu pavanditarisira pasi wandisimudza. Vanhu pavandisvora wandisimudza. Vanhu pavaita pana zvinobuda wandisimudza. Vanhu pavaita hararwa wandisimudza. Vanhu pavaita anofa wandisimudza. Wandisimudza. Saka Ndovimba Nemi. Come on. Jesu Ndovimba Nemi. Jambu Ndovimba Nemi. Unondicheta. I want Ndovimba Nemi. Jesu Ndovimba Nemi. Ini Ndovimba Nemi. Munondisimudza. There's a part that I love the most. Paparazzi na minister zvandisingazivi izvozvo zvandisingaoni zvandinorongerwa ndisipo. Iye Mwari anondiratidza pavanoronga makare ndisipo, pavanogara pasi vosumudza mhepo ndisipo, pavanondigarira pasi watiti hakumuparadza iye anondiratidza nekuti Ndovimba naye zvandisingaone Mwari zvakavanzika imi munondiratidza. I'll go again. Zvandarongerwa ndisipo, zvavandirongera vavengi vangu, vandigarira matare Mwari we, vakagarira zita rangu dare. Ndinofara kuti Mwari we, ndinofara kuti imi munonditsengesa. Saka regaiwo ndivimbe nemi, regaiwo tigotemba nemi, aiwa ndodada nemi kuti makatendeka. Akatendeka Mwari akavimbika uyu, akavimbika akavimbika Mwari we, akavimbika. Saka tichivimba naye nokuti wakatendeka. Isu tovimba naye. Ndovimba Nemi Mwari we, ini Ndovimba Nemi Mwari. aiwa Ndovimba Nemi Jesu, Ndovimba Nemi munondichengesa Mwari, munonditsengesa pamuteyo.
Ndovimba Nemi. Mwari vandinzira poison munondiraramisa. Ndovimba Nemi. Vavaronga kuti timota kubasa munondipromota. Ndovimba Nemi. Imi munondichengeta. Sai munati kunamata kupusa. Tinoziva Mwari watakatenda uyu. Tinomuziva kuti kana tavimba naye ane zvaanoita. Iye kana tomunamata anoita mwese usipo patanga kuronga. Tanga kuplana against my life. Ndoba munoona chapia. Munoona zvamunoda akanyarara. Ndoba anoti makazviita ndikaramba ndinyerere. Mukafunga ndakafanana nemi. Itaitoro dzenyu muone. Rega ndudze hangu ariko Mwari wandovimba naye. Aripo Mwari wandotemba naye. Kana morwa neni munorwa naye. Imi munondichengeta Mwari. Sakata Ndovimba Nemi. Ndovimba Nemi Mwari. Ndovimba Nemi Mwari. Ini Ndovimba Nemi. Munondichengeta. Andina gwenzira ndoziva. Andina nganga ndoziva. Andina machira ndoziva. Andina matomba kana mikota ndoziva. Andina zaire mahachara namubata. Asindovimba nezita rake. Ndovimba naye Jehovha wehondo. Iye ndiye ndovimba naye. Ndinomunamata nguva dzose. Handekuti ndovimba naye. I want Ndovimba Nemi. I want Ndovimba Nemi. Imi munondichengeta. Come on. I can hear it in the spirit. Shakapa. Yes, I can hear it. I can hear it in the spirit. Come on, no. Aparatiaka. Avelato. Amenaso. Avelata. Eriakapa. Amanana. Sovelata. Aperiata. It's a prophetic song in your life. It's a prophetic song. It's a prophetic song in your life. Come in, Sapa. Amen, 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 amen. His promises are yes and amen. Amen, amen. Amen, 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 amen. Kushimbiso zake. Amen, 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 amen. Akataura ndozoita. Aye, aye. Saka profita ndozo ari kuzoita. Ela barada aya. Kabala kosadia da ya daba. Kabaratalia da. Aye, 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 from our Obiarani, oh, Obiarani, oh, come on,
Obiarani, oh, come on. Oh, ini ebe iwaye, ebe ma usuda. Amina, sivina, mimani akamina. Ewa, Obiarani, oh, amina ne kamina ya fenana. Obiarani, oh, komende, komia kia. This is how our family from West Africa do it. Obiarani, oh, paria komende mania wanyama. Kenangwe javania ngoma usuda. Paria tomende kadia kamanja. Kamina ngwa mendi ya komenja. Fandinda nge peria nombe avianaya. Paria kene menindenga peria tona. Kenika maninga je fenanja. Wherever you are watching this worship session, may our God of heaven visit you. May the Lord himself, Jesus, visit you. May you have an encounter with Jesus. I know many of you watch these worship sessions. As you are watching, let this anointing flow in your room. May this anointing flow in your office. As you are watching it in your house, may the same anointing flow in your house. May this anointing flow in your bedroom. May God visit you. Wherever you are, may God visit you. May Jesus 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 visit you. Furameso wangu ndiwone semweya. Nzeve zangu zigo kunzwa. Undiratidze nzira zashe. Take it last time. Mweyanda timbataro wako rwangu ndifambe newe. Na iwe wanibate tafamba. Ufurameso wangu ndiwone semweya. Ndikuona semweya. Nzeve zangu nzeve zigonzwa kutaura kwako. Zigonzwa kutaura kwako mweya. Zigonzwa urongwa wako. Zigonzwa zvauri kundirongera. Zigonzwa pfungwa dzako. Kinama, anamo, sabena. Zigonzwa kuda kwako. Vela, pere, ate, bataru wako rwangu ndifambe newe. Inemena mama. Furameso wangu ndiwone semweya. Ndiwone semweya. Nzeve zangu nzeve zigo kunzwa mwana. Undiratidze nzira zashe. Ndinokuda iwe mweya mutsene. Aiwa ndinokuda ela barasalaba ele beriada. Toru biza irasitarenyu totenda wenyu Jesu tunamat sitare totenda kunaka when you Maya mutsana tote
kunaka, totenda kunaka kwenyu Yesu. Uzarugwa tote, Totenda kunaka, uzarugwa totende, totenda kunaka, totenda kunaka kwenyu mwa, totenda kunaka kwenyu Yesu. Mashina rwanza totenda kunaka kwenyu mwa, totenda kunaka, Fandera mera totenda kunaka kwenyu mwa, totenda kunaka, amazanisia totenda kunaka, totenda kunaka kwenyu Yesu. Nizina plani ne upenyu wangu totenda kunaka, totenda kunaka, totenda kunaka Mwari, totenda kunaka, ayo Mwari totenda, totenda kunaka totenda kunaka, kwenyu Yesu. Totenda kunaka, totenda kunaka, totenda kunaka kwenyu Yesu. Totenda kunaka, chingotenda kunaka, totenda kunaka kwenyu Yesu. Totenda kunaka, totenda kunaka, totenda kunaka kwenyu Yesu. We thank you, Jesus. We thank you, Father. We thank you, Holy Spirit. Just continue to worship Him wherever you are watching from.